Muri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, please ndapota bayai apo pakanzi subscribe mobva malaika nekusharewo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. So mushure mekunge vaWinky D vakanda chijoka chematsenganzungu nezuro kuRufaro Stadium kuMbare uko kwavaiperforma apo pavakaimba song yavo iyo yaipindura diss raSecolors Mambo Ndimambo, iyo yainge yakarerekera zvakare kuna seWicknell, Peter Moyo neThe Charambas Mai naBaba Charamba nevose vari kupiwa mota naWicknell. Secolors varamba defeat zvikanzi aiwa still Mambo Ndimambo. So Secolors vari kutoda chaiko, hanzi ndiri kuda 1-on-1 naGafa. Secolors vanyora kuti Winky D big man, good show mumusha mamambo yesterday. I challenge you to a clash any day, any venue. Kana matchka clash, we do same show different sets and let people be the judges. Mukawina ndoziva muchiri big man sekare. Mari yacho yoenda kunherera neshirikadzi. Vakaremara, vasingaone, nema street kids, nevese vanotambudzika. Remember back then, Daddy D, Badman na Sniper, vakakupai maclash muri vadiki kwavari, now yava nguva yenyu kuti muite zvemangoma, tisangane muspika. Winky D replies my diss tracks for years in so many ways akawanda because he is a coward. Good thing Mambo Ndimambo yamubuditsa mubako and he replied faster regati kande rimwe mumaspika. Mbare nemabanditi nevene, thank you for showing Zimbabwe and the world that we are not violent. Vanga vakatiteya but makavaratidza kuti they are free in Mbare. Ndivo havo vanga vakuimba zvemota dzema artists nevese vakapuwa na seWicknell kunge pane akambovaedza mota. Ndiro godo undercover nechibad mind. Dai ari mapfumo adaro beta. seWicknell rambai muchingopa wamada pada moyo nerudo rwenyu. Anonongedza vamwe asiko mutsvene ndiani. Magafa and Winky, you complain nekutoimba about masabotage yenyu yekujabuna yamakakanika Passion Java, asi isu hatifanirwe kutaura kuti makatibvisisa pamashows for 12 years and if I start counting there are more than 50. Ndoona hutsinye wamakazara nawo. Tinenge tichiti mangoma, ndimi mega vanhu vanoda zvakanaka.